Ndiye. Davile sedala. Abana. Alika babo. Nice. Alika. Mabore akamba ngotenga mabore paita ipa full place to. Ya makamba mangotungi. Imchinjana ini abatua chinjana. Ubapha pauda. Ayo. Bo. So. Gara eso. Like this. Mase mighty man. Alika. Ongo dijini. Era semi la base for place to. For place to les la bigo para base for place to. Udotum photo zo attack. Utaro jiwo. Makamera. So makamera kamera sasa abazowela abatomi abaplato shida. And for place to before ile for makamera. Oh. I am this. Yangu ina 5 hivi. Mubira na manga. 5 plus 2. Kaleza nazo ileka kujia ile ngiyazisa. Alika ila zizo ilaka. Oh. Saka ile ko understanding. Kuzikana azi school of art no siyawulaka. Bangwana uthenga kuthi. Sanzwisisa lupa kuzulunga lechekje. Ishile. Niye kuthini kusina kunzwisisa. Nikotshela school of art no. Sana ufana unzwisisa manje. Yekuza mela uthuri yosatha ku understand and overstand. Labanye bakutodiwa calculate inozi calculator sharp. Yakudiwa Upgrade memory. Upgrade system yako. Nefoni yacho. Foni yacho iwe. Asi yakazingia uya iri patika. Asi tell me no. Sakanga kutozwa Azuchiri kutsongwere manje. Inini aiwa kujara tikatsomwa kamdara. Nyika ndenge nyika yakambodya kwekatsomwa. Isu takutopanya. Takutopfurira. But mutungamiri wenyika haasi kuzvida zvamuri kuita. Aiwa akuziva kuti kuna namusiyadza suku. Anamusiyadza suku awaliki. Anzi vanhu vari muna January saka tongotanga jini yaDecember ari kudakalisa jini. Hadyana. Kanonzi hadyana. Ndekapika. Katsopola. Okay. Kacheredzwa. Kane mazita akawanda. Kajongwe. Vale vanokati mazita ako. Iwo unokati chii? Inini? Ndokati kahadyana. Chii ichocho? Kahadyana. Kakamukombe kanenge kakatembeya. Katembelani. Kapotso kanotemba kanovakomana vamazuva. Kanita basa rei. Kanita sei kapoto. Kapote kako. Ndokakabika dombo rakaipa. Hanzi zvinonzi hariiperezve rakaibva ipapo. Kusarereta gurupu zvinhu zvanyapera vakangosara vachiparuka nekuseka. Alright. Ndizvo zvavakasara vachiita. Une madhazi mangani usikarari? Apa sofa manje ndakambozvitsvaya but mudhara anga ari mburuzi uku ndaakazotudza mamwe maideas ekuti pano vamudhini 1 chete akadaro anoita overstanding neoversleeping neovertime nezvese kahwani. Hanzi slambumu mane apa ndane 2 days ndivara. But gore rino wakaita madhazi mangani usikarari? Gore rino? The longest? Mazuva ano ma45 adyana yacho ngesinonyatsozadzika zvakanyatsozidzikana. Saka tinamboti every day tokurana. Ma45 aya machimajezi. Ma45 anzi machi makosi ataipiwa. Kosi yemapiritsi. Mauro anhingi dhazi mangani? Nefitpin. Machi? Nefitpin. Mapirisi ari kuwanika upi? Iyayo ari kuwanika kunozviti kuSanspan nekwanzi Kazaneship nekuChiretsi. Sanspan kumabhakana. Asi kuna Chigwenda asuna ari kuwanika zvawo iyayo ari kuwanika the 6 months ari kuwanika Alright. mapirisi ari kuwanika zvokuti vanhu vari kurwara zvitonzi hazvina kumira mushe because mapirisi iyayo asi kuwanika But munzira ariko? Munzira arimo zvavo. Ariko vanhu vari kutengesa zvavo zvisina kana ningirigiri. Andamari? Ari kuti 4.5. Ari mangani? Ari A1 day course.
anenge ari mangani one day course one day course anenge ari 2 points ndotype matebha yacho ndotype magribhi yemaipirizi wanu ari magribhi uraitani ndatadza kuoverstay ane ari magribhi mapirizi yayo asi madicebom aiwa haasi kana madicebom ndoeda anopiswa iwawo ari kunzi zvingendoti upiswe neziropa zipezirosirupisa fortuna wizi fortuna kwamusori kudhara ezvezvi vitori nemahindra mahindra aita ndekutaura zvokuti kana usina kuhila nogona kungobhabhawo fortunately papengozikana nefo yako kugara uri safe manje sevanhu vanenge vasina ma4 and 5 pafortunately unokuerekana wangoenteswa paraini hani mukuzviona tara unokuerekana watone Mbare watodhara watokudhara watokuna enterprise ndekupiwa enterprise yako kaukaosungirwa nefortunately enterprise chii ndekupi ine salvation army izomita irimandi ndokunaenda ndokupachiko kuna enterprise saka manje vakomana vacho havaswira kuenda Mbare asi ndiana student zvavo ndovana Peter Stans saka kuna Peter Stans kunoda vanhu vari fast kuti usasvika una enterprise ikoko hazvizoneuzuzuuonekauiri chimhanya uchitiza nonzi wakandirekerwa nagogo here kana wane Mbare vakunzirwa magogo yani chichichi but kunoti utaura zviparables akuti mwana wazooverstand ndodazvazvazvagara nekozo yenyukarikulamu yemutoramula vakatotodza kuidzidza kana vadzidzisi vacho havana mbobvira vaita nezvemakomputers asi vakutodzidzisa nyukarikulamu kana makala havana mbokala saka zvitongoda vanhu vanocalculate woita orchestrate overpopulate any answer but iwo kana wakainyora but every munhu anenge achiti yake iri correct but pane ikudiwa ndeipi manje inenge ichidiwa ya 1+1 simple like mankind so far yakembwa naakala in material saka 1+1 equals to what 1+1 chi 2 kondakati 1+1 iwan ayo mima chance tora chiguno chako aiwa isa pamusoro pechimwe chisanganise chicho i1 manje saka ndikutaura kuti ndoiwanidafu asi vane vanhu vadiki manje inenge yakadai inenge iri 2 watambotora 1 drop of water uboisa imwe drop of water madrops mangani bcause anogona kubuda ari 4 futi aiwa tozviitera ndokupa bl but ndoda kuprova isa 1 drop she's a drop ichi i1 drop rechitu riri papa ndongedzera 1 ne2 wacho apa pane zvataita but amount inenge yawedzera kanenge yatotutu takudhira nemavolumes ka because do you remember ka evolume ka nedrop ka zvakaendeka saka yo ukantaura kuti 1+1 i2 ka pane pamwe paunenge uchitadza iwewe nemukadzi wako kana makabatanidzwa munoita vanhu vangani munoita munhu 1 sei zvidaro apa iwewe sei wati 1+1 i2 apa iwo nemukadzi wako makamecha
akadaro akatidzidzisa kudaro kuti 1 plus 1 eka but iwo nemukadzi wako nemukadzi wangu makarara tenzi amuni 1 muchinakirana ka mune mari vanhu angati nemuri mune 1 saka indawo kuti itu nitu yaunderstanding yekudzidzisa vanhu wasona kuti uronga ayo asina zogona wasogona sei 1 plus 1 i1 that 1 plus 1 unogona kuita 1 1 plus 1 unogona kuita 1 but pari pakuverenga pakudaro pesensus sevachizoti 2 baba namai vanodungoti 1 akubvunza but kana vachidyana bota vanonge vachinzi 1 kunzi munhu 1 tasanganiswa ka sei yochiexplaina because yo nezvinhu zvaunorova unoita ngononzwisisa still chipaexplaineva nendangariro kana nekupfuurira ndo mabhuku asinoita anataura inachasai amasandra esi mabhuku ekuchikora yataito nguva yedu ataita arikumaona manje pana saka takazomaverenga manje kuti mabhuku aya akuya high definition semunhu ari kuona live yepatv manje kudhara kuti nebve ndiyafamba nemutambo mukwai inenge abva mutunhu kakwai inenge abva amezandara saka live manje munhu ari kuona zvirikuitika totora kuti live dambokubvunza something iwo kana une musikana here inini ndine Gweja ndine bucket nebhaketi vasikana nevakawanda repapka kana uchiti jabuna repapka zvine zvine jabuna repapka ava pari kutaurwa chokwadi kwete chemunhu aisa pahapwa ashiri right iwo nevabhaketi vakadzana wakapedzisira kurova bota rini boterekwa andara muna january muno mudinda toro wakanengeka 2 but aya manje mukatu aya manje mukuona manje anenge ari mafraud shit because tinenge tamboita inonzi as prevention is better than cure asi tinenge tanguti tinongoita semunhu ari kurova inonzi amamaoko ndeipi arikugogola achinyora ari kuzvifadza arikugogola achinyora ane mukuzvona majubeki kuita mari majubeki malastisine vapakana vanenge vatire anisudema kuti how many years to put the rest my 2 bag hits and you start back allowed to insurance you went with kind of where is the sound zvekudaro zvekudaro zvekuti ukazounza risati ratombo risati raiswa pastove because iwo wakati ndionokwanisa kubika rinonaka inini ndobika kubvunzani ndobika dina zvekuti ukadina ipapo unowedzera brightness asi zvinenge zvakuda munhu anowedzera brightness vasera racho tenge mazuva ano takutenga chida kuwedzera brightness so zvichida kupengayekuzuma saka iwo ukazohela stanzi yacho ndokuona kuona kwachii irikuita mari mazuva irikuita 4 ayo ko pengo mazuva akapfuura ka last scene like 42 and 2024 but pengo mam3 ai 2 dombe aiwa ndakutoda vanhu vane mapakanizi mapeni depaka point 2 haizobudika mari tiri mdown tingatonotenga zvedu kana kuti tingatonotsvaka kana mazeppelin atingazvipinze pale
Uipara point 2. Ipara. Saka muri ari kukosa. Adina saka iwe unowana mari yekutenga zvinhu zvinodhura kudai une mbavha une mbavha dada mukuru angu just open your fucking own business. They just do what you do. Yeah. So which business was you talking about? Oh, Zimbabwe is open for business. It's open for business. Too much business. Alright. Just open your own fucking business. And my son that. Seven or Rungo. Akavura rengi pasembe dhimba ke. Tingazitedza kutaura chirungu ka. Sevanhu vaikakuda chirungu because vanhu vacho vanoti chirungurira zvacho asi chivarangariti. But hapana chirungu chawatombotaura. Inini sechirungu asati taura because pane murungu here panapa. Hapana kana murungu ari ipapo. Asi yanga iripo kana Father Jabula lasini takataura navo apa pakona. Vakatouya chimitsvaka. Zvekudaro. Zvekudaro. Father Jabuna ndewapa. Father Jabuna. Murungu wedu kuJamafosi. Alright. Anofanya sini last. Asi mpostori. As story, my story is to my story. Alright. Akameteza kuningirira akameta. Ayo, aka cashless. This cashless. Mama tamba chase. Ayo ntaurire zvofamba sei. Chase, cashless unoba protector king manje papona kwakutamba muzi roro. Runs cashless. Alright. So that is my expensive move. With my expensive shit. Alright. My expensive move with my expensive shit. Waita bo. Sharp.